isitanga tikangopfugamawo ubva wasvika ubva wabvunza kuti ubva wateerera wachida kunzwa kuti chii chainga chichitaurika. Pawakangosvika mudharawa ndipo wakanzi iwewe ndio ukandibaya. Iri mhepo yanga yahakira pamukadzi wawo ende tikatarisa mhepo iyi haina kukonzi anomuprofita, hapana munhu akaihukirisa, asi mhepo ikangohuka yega ibva yatanga kutsanangura zvaitsanangura maringe nazvo zvamudhara apo. Mudhara wakatombobvunzana naye zvikachinzi iwe kutoti ndikakubaya sei? Zvikachinzi ukandibaya ukandiisa muhozi. So muhozi macho handisi ndega nevamwe vandinogara navo mukati muhozi imomo. Ende hapanobva pazombotora nguva yakati rebei mhepo yobva yaita se yobva yaenda. Isisu manje chikutinetsawo ndochokuti isisu tiri vakuru chechi tichinamata asi hatina watikananga umwe. But nyaya iri kuzotinetsa sindeyekuti tangowewo kunowa mambo tichinzi mimi nemazita edu yachinyohwa saizvozvi chinzi tisu tikananga baba wauno. Ini nava ndibaba wangu chaiwo chaiwo, but handina nguva yekuti ndingakwanise kuwananga chiuroi. But nhasi ndo pangadangozivawo kunangidza kwandikawaita chiuroi. Iri mhepo yaitsanangura pamurwa wawo, kusiri kwokuti mhepo yanga ikashonga pandiri kana kuti inini ndindandichitsanangura kuti baba muri waroi ndiri inini ndavhukira. Chimeangi inanzi matami unotambira zvizvi. Inanzi matami unotambira zvizvi. Ukandoita matami mangwana mukazopera mose makuzotizva. Panofiwa munhu hautori ivhu romunhu kwakafiwa, totorawo mvura iyoyo. Hazvibvumirwi. Chimina chamukaita imini. Saka awa mbaloi mimuri kuwaramba kuti havasi varoi. Ivo vari varoi vari kukuroya. Mukaenda unganda muchitovabata, muchidzoka muchivabata. Saka mazogara mukati ndiano hakira azoburitsa isisi tizoramba. Mukaregere kufamba navo baba wenyu. Pamusoro chakamira. Isusuka kuti tifambe isusuka tisachati kuziva. Hapana nokuti testa tiri murima chakabva tora chokwadi isusu. Iwe kana uchitonga uri murima hama yenyu yafa yazvisungirira yafa uchitoona kuti yafa shuwa munhu tomutakura tienda kurasa kuti hapana chauri kuziva. Hatina kubva tazvifambira izvi. Chokwadi chakanakawo chokuti isi tikupupura pakuti isi kuti tizvifambire hatina. Ndo chokwadi chiti kuzvisungira kwaita kwakanaka. Izvozvo isi tiri vadiki kuti tifambire ndau idzi. Zvachokwadi. Unowana wangati? Inini. Ndinowana 5 kabatira kuzvakuru akuru vari kupera wakawanda. Wakawanda wangu. Ukadzidzisiwa here kudzvara? Handina kudzidzisiwa but unotoona kuti wada kudaika. Iwe unenge uri mudiki unokura uri kumberi. Uyu mukomana sha, uyu mukomana Sanu. Akauya kuchimhanda ndiri kunyaradzwa, akandinanga unoyu. Tisati tapinda panyaradzo. Zvinozikana inini. Akandinanga unoyu. Pamusoro changamira. Pamusoro. Ameno tora kwari kuita inini kurambana nako. Kudai ndakaita saizvozvo panguva. Ndo akaita action yokuti ndikaita sei ndakawananga. But tikatoenda kunyaradzo tikapedza nyaradzo zvakanaka. Handina kana pandikambo popotedzana nawo kana kuti pana mashoko yandikataura but ndoshamisikawo ndichinzwa kutaura kwauri kuita kuti hanzi ndikawananga kuchimanda. Asi mimi nochei. Pamusoro changano, pamusoro. Sam. Uchiri kurangarira here tiri kuchimhanda kuri kutaura nyaya.
ndichikudzuma pai kuchinongedzera mudhara uchiri kurangarira but kana munhu achinge abata iye akafa rinobuda voice tomboti mukadzi anenge apotewa rinobuda voice riro mukadzi rekakuti inobuda murume akafa achiri anofanira kunga tichikuti aiwa voice remunhu iye semi mhepo yakabata pamura muchinje voice inongotaura mashoko emufi awo saka isusu zvikutishamisa kuti iye obata akubudisa voice rake muhana make romunhu akafa harisi kubuda pamusoro ichangamenda pano paandida kutaura matauro ndanzwa zvinzi mukadzi uyu akaita zvokuudzwa kuti ataure nhau yekufa ukaita murume wake musi ukafa murume wake achivigwa handiti hatina kuti atamuona akabva atosimuka bva aenda kumushako musi ukavigwa murume wake mangwana acho akabva amuka bva aenda ende musi wakaenda hatinambomuona handiti akazouya musi wokunzi nhasi pane nyara dzemurume wake ndomusi waakasvika saka ndanza zvichinzi isu takamuudza ndopati panda kuziva kuti akaudziwa kupi nokuti mukadzi anga ari kunyanhewe kwete ndokwanga ari paponda varamba kwete akazoudzwa kupi haana kuuya musi wenyaradzo nokuti mukadzi wakira akauya tichiti mangwana nyaradzo ndo musi waakauya akasvika abva atogara kumba kwababa asiri kumba kwake akachakukuenda haana kukutsika tikazoenda musi wenyaradzo ndo akaenda kumba kwake handiti saka ko apa dangainzi akaenda kumasoeka taiti pamwe akaudzwa kumasoe hatinobvira taenda kumasoe haanobvira aenda kumasoe saka akazoiudzwa nani pamusoro tirikuda kuti pamusoro inini ndini hanzvadzi yemufi ndini ndambotaurwa ndichinzi ndini ndakaakira mhepo yomufi ndikutokumbirawo kubvunzawo kune hanzvadzi yangu kune vanhu ataura achiti inini ndini ndakaakira mhepo yomufi hanzi tiri mugomo netiri kumba kwemuprofita uyu inini anobva ndamboakira mhepo yomufi iwo ndikuda kutoti watondiudzawo munhu akavaudza wano umbo hwokuti inini ndindakaakira mhepo yomufi ndakataura vanhu vese vavataura mhepo yomufi chatiri kuziva mhepo yomufi ikaakira panyaradzo ndopandiri kuziva pakaakira mhepo yomufi ini anobva ndamboakirwa mune mhepo yomufi tokumbirawo hanzvadzi yangu indibatsiroi ndiudzwa ipapo kuti ndakaakira ndiri kupi nini ndiri kubvunza pamuri uyu ndibaba wenyu baba wenyu noziva panokoboka utsi panenge pane moto pane moto ko kana pasina moto unokoboka saka muri kunzvengei ndokubvunza kuti muri kunzvengei chandiri kurambe nini changamire ndichokuti aiwa ndakubvunza kuti muri kunzvengei nekuti iye kuti muzo kuno wangani wanana baba mudiki wenyu wanana baba wenyu vakawanda ukaenda kuwananga here kuti awakarate wese hapana watakananga wese ana baba wedu hapana watakananga hapana mukananga kuuya azouya sei iwo ndo vari kuziva kuti aiwa kandopa ndikuti uya azouya sei kuti ini ndikadambi wakanangwa nemhepo ndeyakawananga wakanangwa nemhepo yekamhakira pamurora wavo wakanangwa nemhepo imimi ubva macho kuti muti baba tende toona kuti mhepo ikakunangai ishuwa here kana hati mama titida kuzofamba taona madzibaba edu kuti ati zvakati pawakanangiwa mukaregere kuti tisumukei baba toona kuti ishuwa here kutaura mhepo taifungiza kuti seiwo sekunanga kwaitwa nemhepo atatiudza kuti vana vangu tifambei tione kuti chii chiri chakonzesa kuti nii ndinangire sababa ndakawadanidza kuti uyai kumusha kuno titaure nyaya havana kuuya vanavo makaudza isiso vanotsorukutoboka garai makaziva kana muno zvinhu zvamunenge munazvo kana mukaisiyana vamwe vanhu ichazoona zvaakuzokunyadzisai inini ndikutoda kutotizvo tiende kumusha kuti waenda wanodanidza naivo vanhu mhepo yairo ndikuziva kuti wari kuziva nepo ndikuda kuti zotiwane mapurisa anoenda kumusha kwangu ndakasvika musha kwangu oyawo chechi yawoyo wakangeimba dhimoni racho rinobuda ribuditsa vanhu vari muhozi asi mimi hamuna here zvinhu handina zvinhu handina nguva yekubata zvinhu zvakadaro
mayindi Mvunzo wangu anda kuvunza na badasa. Chakatanga chi kubatwako kukunzi mimi muloyo nokunzi pakafa mufi kwatoa ivu kwamusha kwatoa ivu muchimwa chakatanga kuunza mululu yakatanga ivu likazoya mashuri takunza nokula ivu komusha uyu sei usingagaliwe nokula ivu lopamusha ipapo unoita unga musha unogala mapere sei tola ivu lokwamba ipapo nopanga pakalala munhu akanga akafa wacho nokwa akafira muye nalo muye tisanganisi motola dota kuti movhanja tisanganisi tobva tatowa dota tobva tatanga kuita se kuti shamba iindini kana ushamba tobva ndashamba tobva ndanzimwa kusvibira kuti pamoto tobva ndanzimwa kuti kusvibira kuti pamoto tobva ndaita pane chimwe tobva ndarimwa wana wanga wadaita sevanga wadaita ndaza walopfugama kubva wanzi shamba imugezi madziso mamusikuona here kuti kukura kwedu kwese kwamukambosangana nezvozvo here kuti ndakavabvunza ndikati panatowa ivhu rozvinwanwana ndakavabvunza kuti koizvi zvamaita izvi mazviitirei zvinorevei kuisi kukura kwangu kwadaita ini handisati ndasangana nonhamo dzakafanana nedzidzi mukauya musi iyoyo kuya kutaura kuti ndozvandaona zvinanana handina kugona kuuya ndikazotouya ndaida kuwadanidza komana kuti uyai toda kuti tione kuti zvinhu zvacho mutanga mabuditsa zviri muhozi mubuditse zviri muhozi mangu mukabuditsa zviri muhozi mangu ndozonanga manje ndouya nazvo saka muchiduriko zvakureva kuti muwa mukaita ivhu iroro vamba kana vachituma pamuchangoenda kwese muchangobatira kunze ndimuroro hazvina basa ndohandinge ndichida izvo kuti zvibude ndoda kutoti zvibude because inini panopa ndakuramba ndichimoni ndini iwo iyaya anenge achirudza wacho anitonanga chazvizvo kuti shuwa ndikaona makajisiwa zvakati tozvitoenda kuti zvishuwa takazviita tikajisiwa inini mukaita poi poi amaonero yangu kalapa handisi kuona kubatwa vanhu venyu vakaenda muganga wakakubatai wakutya kutaura nokuti kwose kwamuri kuenda vari kunanga imini kwamuri kureva kubva kukatone kuenda kwamukaenda kokunenge kuchimhanda kuno 5 kilomita kana kuti 10 kilometers asi vakasvika vakati baba imimi ndimi waroi nhasi vari kuramba kuti hatina kuzvitaura isi vakazvitaura ine mugare makachenjera kuti kwamuri kuenda pose mukubatiwa ndo zvandinini pakutanga ndisati ndabuda vanofanira kutanga iwo ndwanosimba vanotanga vabudisa mushonga uri muhozi mangu nozvitunha zviri muhozi tozobuda ipapo tozoenda mberi ndo zvandiri kuita manje hazviite zvavabudise zvitunha handifani kugara muhozi mangu munochikafa ndakusha kuchidya chikamusoro ichangamiri matauro yakuita mudhara kuti inini ndinoda kuti ndibvisire mishonga kana kuti misoro kana kuti amheno zviri muhozi mavo patiri panapa ndofunga hapana munhu akataura shoko iroro asi kuti mhepo ndio ikataura nyaya iyoyo saka mhepo iyoyo ichakwanisa kupinda muhozi menyu ichibvisa zvamukutaura izvo nekuti ndo agriya ikataura zvisiri zvokuti tisu tikataura zvisiri zvokuti isisu tikazviona uye tozviziva hatizvizivi ende netisu totoino shuro yekuda tozvionawo futi zvinhu zvacho nekuti hozi yacho yekunzi ndo hozi yenyu imimi siti kuti hozi yechikafu but kunzi kuchengetewa vanhu saka mhepo yeyo zvitoriwa izi kuti bvise zvinhu izvozvo tijekesewo kuti isitaiti hozi kutochengetewa chikafu nangwese kuchengetewa vanhu tibhirivhewo tibutsikane nemaziso nokuona ndo zvandiri kuti maprofiti mimi mune maprofiti enyu yo hakiriseni chimoni chenyu muna mhofu chakamira muri kagara pese nyaro yembese kagara pe wana venyama tadzora naye kuno kuya kupotera vamwe vari kuchema vamwe vachishipika vamwe vachifara andika but kuti nhasi unovigwa kwaya kupota pamuri chakamira andika zvikaona kuti pamuri chakamira ndinokuti dai zvaibvira ndipo mukana mofa hapana sona ndibaba wangawo
awa ndo kuchechi wacho awa garapa kada revhira ka tipe mukana katifambe so mapei kubva kupi ikenda kupi ndo chokora muchanganisi ndapedza wana tandakuudza mukadaiso tokupai munhu wedu muno panzo tokuona muri kutya henyu kutaura tokupai munhu wedu muno wamuenda naye moenda naye kusvika ikoko isisu taifunga kuti taifanira kutanga mafamba mofamba mabva mukufamba mozoenda kobvisisa zvinhu zvipo izvi zvaoneka kuti chokwadi here kana kuti haisi chokwadi nokuti mukatanga kuenda kobvisisa apa unobvisa ipapo onzi hapana zviripo mobva zvandi zvapera nokuti hapana chamaona tangai mafamba mofamba moona kuti chii mosozoka mopinda mugiraundi mobvisisa zvinhu kuti ndikabaya munhu akasiyanyura tsamba yacho ndinayo achiti inini ndafanira musaka unenge ndabatiwa nomukadzi pamusoro takaumira chipedzi pamusoro ini ndakubvunzawo kuti apa kufamba kwavari kuita apa wachafamba nani zvakaita kuti bvunzi imi hamuti mulo manyari wembumosi hamusi manyari wemberi ndese papa ndinyalo mbese saka kuti wachafamba nani imi ndimuri kupera mumanyari wedu muti wachafamba nani munhu chimuona kuti uyu ndiye mulo famba tese munofamba mose kana mukati paimba munhu paimba munhu paimba munhu paimba munhu moenda sango modzoka kubva ikoko mouya motaura purisa wedu anenge aripo ndokunzwa akunzika izvi zvenyu zvamuri kutya izvi gomo hamusati maona rimwe gomo richibeduka pamusoro sekuru ini ndaida kukumbira kuna sekuru avo dakuti wandibudise mukama mavo nokuti inini handina chandakambotaura nawo handiti ini handina kudzinza nawo handiti kana wanga achipedzana nehama dzavo ngapedzana nehama dzavo kwete kuzoda kuisa watorwa mukati ini handamusana kawananga saka ngawandibuditse mukana mavo ngandibve ukumbirawo sekuru muzukuru iwerega kutya iwerega kutya isusu tiri kuti awa watitititopega munhu anouya kana auya kana anosvikira kuno tozobva kuno toenda naye kwenyu ikoko kusvika toti kamari kweonosheni kuri mutowa kuramba kwese ukatonuka kuramba chingotava nezvangu pese pavanenge vari kuramba vitaura inini chete saka ine handisi kuda kuiswa mukanwa mavo unonyanya upenimidza aiwa vanobva vari kundiwengera handitodi saka nyaya yenyu yapera taakutsvaga mazuva matsamba yamusirira kuibata muchiona tsamba tinoiona zvatiri kuona mutsamba zvikanyorwa neonyakufa zvinooneka asi akomaka ikutawaonaisoonenina ini handina mati kukunda vanana mati ndikubati vako kana kuno muprofita kundoti peya hakubati handinani ndichidya munhu aiwa chikwambo hakusi kudya munhu handina mushonga wandikatora kana kuri kutondiisira mushonga kutondiisira motokuisira vanhu imi hamuzvisi asi ndikutaurire kuti imimi muri kubatiwa haikubatiwi ndinoshanda nomasimba yangu kwete kuti kwai ndozonzi muhozi ndogadzira hozi gara muchitamba neinini ndiri kubvudza icho kwani zvinapa tosangana ipopo makomana muya awari kubatiwa ndibatiwe mokutondipemherera manga muchivanzvenga zvenyu kuvanzvenga muchiwabatiwa kana ndichibatiwa tichasangana sei zvinhu zvose muningina zvinondoramba zvakapotera iyoyo aiwa wanondiona nokuti ndinozvishandira ndinoita zvinhu zvangu nomwoyo wangu ndinoita zvinhu nomwoyo wangu ndida kubudikira handiti vakuti ndikashanda ndinozorora pazuva pazuva unakoma wangani wani wakoma wakawanda havazvishandira vanosunga kuuya kumba saka chibudai henyu taakumirira zvinhu zvazviri zvekuti gamiri kutaura kuti muchataura newo
no wamshamalali onenge watorona ukuze mazuva kuti tichazoya mazuva Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe magiwe mkaranga. Iwe magiwe mkaranga. Iwe magiwe mkaranga.